bazalwane. Amen. Ayinalo nami ixesha elide kakhulu ngaphambilini kwenu. Ngizofuna nje ukushumayela kancinci nimekwazi ukuphumula njengani. Amen, amen. Amen. So ngiyayibonga kakhulu yona inkosi enike nami amandla nawe ukuthi sibekwazi ukuhlangana kulindawo. Sibekwazi ukushumayela ivangeli yakhe ukuthi ngamanye amaxesha kumbe singaba abantu abaphendukayo. Besiva umama ethetha ke apha kakhulu esithi ke bekukuhle kakhulu ukuthi njengabazalwane sibekwazi ukuphenduka emsebenzini yethu emibi esiyenzayo. Ngoba uThixo kasoke wasinika ichance yokuthi sibekwazi ukuphila sezonweni for the sake ukuthi sibekwazi ukufumana impilo engapheliyo. Kufanele ukuthi okwamanje silungisise ubungane bethu naye uThixo ukuthi imisebenzi yethu siyilungisise masisaphila. Amen. Amen. So ke ngizocela ukuthi bazabala ababalayo iBhayibheli lethu uzobala leli sinalo lapha lesishona lelinye ikhona lesikhiwa ukuthi into yakho nihambe kakuhle njalo kulabo abangavayo le language bekwazi ukuba iEnglish njalo siba nayo isiXhosa. Amen. So ndinothetha ama ishengathi treasure kanaka bazwini zose ukuthi zvihambe zvakanaka chaverengesa rimwe shoko apa irumeringe riri papa kuti Kristu atibatsirewo nevamwe vasinganzwa akangonzwawo chimwe chete achidzokera kumba mangwana anonzwawo ushungu nokuti ngowachatiturukirawo mangwana ivava isusu takudzokera hedu kwedu kuyabhuya. Amen, amen. Saka so ngiyayibonga inkosi kakhulu ndaba iyo inkosi ngokwayo yesinika amandla ukuthi sibe apha. Amen, amen. Amen. So ngizocela nje obalayo ingakambalisi nje ngizocela ke ukuthi ufumane isikhathi sokubulisa abafundisi bethu bonke sinabo kulindawo nabanye abangekho kulindawo sibabulise egameni lakhe uKristu Jesu. Amen, amen. Amen. Hey uthando lwayo inkosi uyamangalisa bazalwane ngoba sometimes wena nawe sibe singafanele ukuba sikulindawo kodwa ngomusa wayo yona inkosi sometimes we can meet like this. Siba ngabantu abahlanganayo abanye banento zabo abazinkinga abanazo emzini lapho abahlala bekhona abanazo inkinga. Sometimes inkinga ezibanga ukuthi sometimes ungafuna ukucabanga ngakho you cannot come to church but ngokufuna komusa wayo inkosi we regret siyabuya sometimes ecaweni sinazo into sisida singafika ecaweni sibe ngabantu abarefreshayo abantu abakwazi ukuthi uThixo unenjongo nathi. Amen. Amen. So ngizocela nje obalayo ibook lethu lapha sizohamba kanjani. 1 Corinthians 3 verse 1 Corinthians 3 10 ukati zorosho kuri kutembere ya Mwari. 1 Corinthians 3 verse 10. By the grace God has given me. Okay, it's fine. Apana msorosho kwa. Amen, amen. So ke isihlobo sendaba esinaso ke sithi ke itempele kaThixo. Itempele yakhe uChrist. That is 1 Corinthians 3 verse 10. Itempele yakhe yena uKristu. Yikho umama obethetha ke isilapha ke ubeshumayela kwamanje umlandelayo emva. Bethi uyazi na ukuthi ke imizimba yethu itempele yakhe yena uChrist. Ngoba yikho kutsho ke umbhalo ungayivula ku 1 Corinthians 6 verse 19 uthetha nokuthi imizimba yenu ilingaze la ingcolisa lento ezalo umhlaba ngoba aliyazi na ukuthi imizimba yenu itempele yakhe yena uChrist. Amen, amen. Amen. 1 Corinthians 6:19 achidzidzisa abakorinte pamusoro pesexuality immorality yeupombo hwawaita pakati pavo nezvakawanda kuchiva kwose. Anovataurira shoko rokuti amuzive here kuti miviri yenyu imi itembere rake yeKristu Jesu. Amen, amen. Yes. So yona imizimba yethu ma iyitembele kaKristu sifanele ukuthi yona imizimba yethu ibe njani. Umbuzo ke uthi imizimba yethu ma yona iyitempele yakhe uChrist imizimba yethu sifanele ukuthi sithini ngayo ngoba imizimba efikela yena uThixo. Amen, amen. Yes. Rengaiti Bateni, menyesha dza Mwari dzandakapiwa dzakaronga neyo somo wake wakachenjera
mumwe unovaka pamusoro padzo zvino mumwe nomumwe ngaachenjere kuti unovaka sei pamusoro padzo. I will repeat 10. By the grace God has given me, I laid a foundation as an expert builder, and someone else is building on it, but each one should be careful how he builds. Amen, amen. Amen. So as we are believers, we must have the foundation. We must have the foundation on Christ. The foundation is already built by the apostles. Sina silandela i-foundation eyapha already. So silandela lapha indlela elungisiwe already. Asinayo enye indlela entsha esingayilungisa thina namhlanje. The road is already prepared, law already. So sisebenzisa i-manual ekhona already esayilungiselwa ngama-apostle from the first. Amen, amen. Yes. Saka shoko re-foundation arina kutangira patiri kunzwa apa asi rakatangira kumashure pana Exodus 25. Moses achiudzwa naMwari parenje achiudzwa kunzi unoziziva here Moses ndatuvakire Jehovha atari pandichava ndichikomuniketa iwewe neni tiri vaviri. Ndokubva Moses aenda kugomo ndokwaiudzwa nyaya idzi aitonzi neshoko aitwa kuona temberi yakanga yakavakwa kumusoro kudenga ndozvaaiona zvakaita kumusoro ndozvaakaudzwa ndozvaunofanira kuita imba yaunofanira kuvaka pasi. Ndobva auya akataura vaIsraeri kuti munofanira kuya nezvipo zvakasiyana siyana. Ndati muiverengeyo Exodus 25. VaIsraeri munofanira kuuya nezvipo zvakasiyana siyana kuimba yaMwari, ingava iri micheka mitsvuku nezvakawanda wanda, micheka miteva nemishava nematanda akasiyana, chese nendarama nezvose zvinowanikwa pasi penyika ngazviuye zvizvovaka temberi yaMwari. Haleluya. Amen. Saka yakanga iri foundation yekutanga kugadzira zvinhu zvinonzi kuvaka temberi yaMwari, nekuti ndipo paaisvika. Amen, amen. So Exodus 25 uteta nendo yokuti uMoses ngamanye amaxesha ubeka waba noThixo entabeni, waba kwazi ukuthetha naye uThixo ebona umfanekiso wetempeli yayisemazulwini. Wathi wayibona ngomfanekiso uThixo wathetha naye wathi, uyawubona yini Mose ukubona ukwenza le tempeli? Ufanele ukuthi uzoyakha itempeli kulumhlaba njengale itempeli oyibonayo kwamanje. Exodus 25. uThixo ubethetha yena inkosi ngokwayo itshela uMose ibimthi-ke, uyabona Mose le itempeli oyibonayo kwamanje ufanele ukuyiyakha. Umuntu lo muntu waka-Israyeli ufanele ukubuya nesipho sokuyakha itempeli naso. Ufanele ukubuya nesipho sokuthi itempeli ibe kwazi ukuyakhwa. Leso sipho asifanele ukuba sokufoswa komuntu, kodwa sifanele ukuba yisipho esisuka ngaphansi kwenhliziyo yakhe. Amen, amen. Asifanele ukuba yisefosiful ukuthi hayi you must come with that gift. No, was not a forceful. Ibifanele ukuba yigift esuka ngaphansi kwenhliziyo yakho ukuthi izoba kwazi ukuthi abantu babuye nento ezishiyeneyo ukuzoyakha itempeli. Mayiwana Exodus 25 msoreshokori 3 verse. vanhu vanorayirwa kuuya nezvipo zvavo kuzovaka temberi yazvo pa1. Zvino Jehovha wakataura naMozisi akati, taura navana vaIsraeri kuti vandipe chipo, munditorere chipo kuno mumwe nomumwe unoda kundiitira izvozvo nomwoyo wake. Pa3 ndicho chipo chamunofanira kutora kwavari, ndarama nesilivheri nendarira. Pa4 nezvakarukwa zvitema nezvishava. That is Exodus 25. He's reading Exodus 25, heading, offerings for the tabernacle. The Lord said to Moses, tell the Israelites to bring me an offering. Yes. You are to receive the offering from each man whose heart prompts him to give. These are offerings you are to receive from them: gold, silver, and bronze. Amen, amen. Amen. So ndo zvakaudzwa Moses zvakawanda tikada kuzvitevedza inyaya dzakakurisa. Asi mukaiverenga 25 ne26 ningochiona kubatsanura kwokuvakwa kwaitwa tebhenekari. Asi zvisinei ndinotenda kuti ndichatsanangura ndishota. Saka pane shoko guru randanzwa apa kuti anorayirwa kuti aite zvinhu izvi nemutoo wakanaka ukadzikanayo. Akanga achitevedzera, Mwari akamupa warning yekuti Moses unofanira kuita zvinhu izvi according nezvawadii naye nezvawaona kuti foundation igare zvakanaka. Hallelujah. Saka remember iyi haisi temple yakanga ine, asi ndo yakanga ine chekuti uvepo hwaMwari hwakanga huri panzvimbo iyoyo. Saka Mwari aidora chinhu chinotoonekwa nevanhu.
ndosaka akakurudzira Mozisi kuti zvawaona izvi ngazvichitoitwa pasi kuti vanhu ava zvizive kuti inini ndiri pakati pavo, ndiwo pane pandinogara ndiri pakati pavo. Saka unofanira kuvaka chinhu chakadaro. Haleluya. Saka vaIsraeri vose vakasvika pamusoro pezvinhu zviri kutaura zviro zvakauya zvipo zvakasiyana siyana, machura matema, matsvuku, mashava, zvinonzi chimai zvavo zvuma zvakasiyana siyana, zvered nezveblack zvakauyiwa nazvo zvivake tebhenekari. Haleluya. Negold nesilver zvakawandisa, we can't finish them, zvimwe zviro hazvina kunyorwa. Zvauya vakasarudza zvakakoshera kuti zvakakosha kuvaka, vakavaka netembere ine muvakirwo wakaitwa yamunoona machechi nhasi vanovaka muvakirwo wakadaro zvakasiyana siyana. Saka akati apedza kuvaka akabva azoisa mucheka unoganhwa nepakati, mucheka wacho kumberi kwakubvaisa tebho 1. Tebho yo papo ndo paigara areka yaJehovha, yaiti nzvimbo tsvene tsvene, mamune keteni ranga rakavhara kudai. Kuno kudhoo rekutanga kwaipinda nevaRevhi kwakanga kune machairs, matebho matatu. Rimwe tebho yakairipo yakanga ine rambi raigara ichivhira masikati nemausiku. Vanakomana vaAroni kuti vaRevhi vakanga vachitowedzera mafuta madhei nemasikati, rambi iro haifanira kudzima. Kumberi zvishoma pakanga pane imwe auta yakanga iripo yakanga ine tebho iyo yechinamba 2 yaigara ine zvinhu zvaipisirwa zvinonhuhwirira, perfume yaigara ichinhuhwidza, nzvimbo iyo yaigara ichinhuhwirira. Imwe tebho yacho yechipiri yakanga ine zvingwa zvekuratidzira zvaigara zvakangorongedzwa chete. Haleluya, haleluya. Saka kuno ukadzoka chozoona kuti Jesu wacho ndio chingwa cheupenyu. Iye ndiye anoti, iye ndiye hwema unodini hai unonhuhwirira, iye ndiye chiedza cheupenyu. Haleluya. Saka meti yacho yaingotaura kuti Jesu kana isu titati muviri yedu itembere yaMwari, tinotenda kuti chiedza chake nehwema hwake neshoko rake, nokuti chingwa ndo shoko zvinorarama matiri. Haleluya. So if we believe zvinhu zvakadai totaura kuti Kristu kana isu tichibvuma kuti tiri tembere yake, tinobvira kuti zvinhu zvese zvinofanira kuwanikwa mauri iwewe. Panofanira kuwanikwa chiedza, panofanira kuwanikwa chingwa chinova ndo shoko, panofanira kuva une hwema kuti panofamba vanoziva kuti anonamata. Amen, amen. Amen. Sititina itembele katiko yakwa ngalolu hlobo waba ngumuntu ukuthi kwesinye isikhathi ungafuna ukuyimamela into yakho nebona imizimba yethu masithi thina yitembele kaKristu. uMose etshengiswa nguThixo entabeni watshengisa ukuthi ufanele ukuthi eyibakhe ngalolu hlobo uzabeka i-demarcation, uzacrossa indlu yakhe ngaphakathi ibe ngamaphathi amabili. Enye indawo ifanele ukuba yindawo ehlala ke i-presence kaThixo, the holy of the holy. That was not a no-go area for just everybody. Not any priest was allowed to go that place just without any reason. Yes. So our priest bonke babephelela emathebulini okuqala amabili amathathu. Enye ithebuli ibile makhandlela amakhandlela abebhebha ebusuku nasemini. Enye ithebuli labo ibine sonkwa sokutshengisela. Enye ithebuli ibine perfume ibithunga intuthu ebusuku nasemini. So bekukutsho ke ukuthi sometimes mathi nasivuma ukuthi imizimba yethu itempele yakhe yeKristu, siyavuma njalo ukuthi lo umfanekiso wabona nguMose entabeni besizowuyenza kulo umhlaba. Utsho ukuthi sometimes ma wena if you are a believer, ma ukhonza kuyena uThixo, ufanele ukuthi ube neperfume yasemzimbeni wakho. Uthi ma uhamba emhlabeni abantu babakwazi ukuthi lo muntu uyakhonza, ufanele ukuba umuntu onelizwi lakhe yena uThixo, ukuthi ma unelizwi lakhe ithi you are not easy to be uprooted. Awusiwo umuntu olula ukukhitshwa into ezokukhonza ngoba unalo ilizwi lakhe uThixo. Amen, amen. Yes. Ma umuntu onakho ukukhanya uzawuba ngumuntu obonakalayo. Yazi umuntu okhanyayo yena uMose kwesisikhathini uThixo uthetha uthi kuMatthew chapter 5 lo muntu ke ongabe ekhonza kuyena ufanekiswa sometimes ukuthi njengelight elibekwe phezulu kwentaba. Ubani labantu ogqitayo ebusuku lapha kune-light. So if you have light in you, everyone who's passing is going to see that there's a light there. Yes. Amen, amen. Amen. Saka Jesu ari kurarama matiri, ndiye ari kuti kana imi mukararama zvandinoda mukabvuma kuti tembere yake ndimi imi,
unofanira kuaplya zvaakaratidza panyika panyama zvichitoratidzwa vana vaIsraeri kuti ndo zvamunofanira kuti muite. Haleluya. Saka munozvinzwisisa here kuti miviri yenyu itembere raMwari? Unokozoita tembere sei musingagari neshoko? Haleluya. Saka shoko rinofanira kuti rirame mamuri kuti foundation yakagadzirwa navapostora ive nesimba. Haina kuperera apapa. Pane imwe hangu yandaitomboreverenga apa pamusuno ichitaurwa Solomoni achiudzwa assignment yakanga yaudzwa baba wake Dhavhidha yekuvaka temberi. Raakavaka Dhavhidha achiudzwa pachena kuti iwe Dhavhidha ndichazoti mwana wako ndo vachagadza ushe ndiye achazondovakira temberi. Echizobvunzwa pana vana madzimambo paya pa 6 5 6 ichitsika pa 7 unozonzwa achiudzwa Solomoni pamusoro pekunge iye aita mubishi rokuda kuti avake temberi yaMwari. Shuwa zvakanga zvakanaka. Haleluya. Amen. Andati muiverenge futiyo. Saka munozvinzwisisa kuti kana miviri yedu ikava inofadza Jehovha mune zvinhu zvamunofanira kuaplya mamuri. Mukaaplya zvinhu izvozvo foundation yatanga kuvakwa. Nokuti foundation yenyu yaminayo iyi yatiri kuona ndeye vaviri vakawirirana imi musati mavapo. Ndobva munhu atoti iwe ndokuda, ndobva mwati iwe neno ndokuda, ndobva watorara vese, ndobva patokuda iwe. Saka ndo muviri watiri kuona kunotonde vanhu vatoti mwana wanga ari kuCape Town vakatotanga vadanana vanhu ivavo. Haleluya. Saka haisiro foundation yemuviri watiri kutaura nezvawo. Saibonga inkosi. Imizimba yethu itembele lakhe uThixo. Asihlonipeni imizimba yethu. Ngoba uIsraeli kuyizolo ubeyihlonipha indawo engcwele ibethetha uMose ethetha noThixo. Ibihlonitshwa ke leyo ndawo. Kodwa namhlanje thina sihlonipha imizimba yethu. Imizimba yethu asihloniphi. That is why ubona ukuthi abantwana bethu banxiba into abazifunayo asithethi nabo ukuthi le nto enxibayo it's not right thing ukuthi sibe emzimbeni yethu. Sihamba emhlabeni imizimba yethu yonke abantu beyijonga nje so that is not the temple of our Lord. Imizimba yethu ifanele ukuthi ibe yishumayelo elizweni esiphila kilo. Amen. Amen. Imizimba yethu ifanele ukuba isitshengiselo seshumayelo enhle elizweni esiphila kilo. So ngiyabonga. So amabadikani ndinotenda ukuthi ishekana katibatsira ngati vavarei kubuda mune zvinosemesa zvenyika titsvage Kristu ararame matiri nekuti vazhinji tinouya kuchechi yedu asi Kristu asina simba rokuti agone kuwana zvinhu matiri. Saka ndine mashoko asina kuwanda pano hama asi ndine mamwando akuti ndiverengese pano mashoma ndativerengese vhesi chete auverenga vhesi oitangira pa 5 1 Kings 5 Tamba dzedu dzatama vato kuna 1 madzimambo 5 mukati inoti iyo zvinotarirai mwoyo wangu unoda kuvakira zita raJehovha Mwari wangu imba sezvakataurwa naJehovha kuna baba vangu achiti mwanakomana wako wandichagadza pachigaro chako choushe panzvimbo yako ndiye uchavakira zita rangu imba. Naizvozvo zvino chirayirai kuti 1 madzimambo 6 suro shoko riko kuvakwa kwetemberi pa1 zvino pagore ramazana mana namakumi masere shure kwokubuda kwavana vaIsraeri panyika yeIjipita pagore rechina rokubata ushe kwaSoromoni pakati pavaIsraeri nomwedzi weZifi ndiwo mwedzi wechipiri wakatanga kuvakwa imba yaJehovha. 2 imba yakavakirwa Jehovha namambo Solomoni yakasvika makubhiti 60 pakureba kwayo namakubhiti 20 paupamhi hwayo. 1 Kings 6 yes 1 the heading Solomon builds the temple. 1 verse. In the 480th year after the Israelites had come out of Egypt, in the 4th year of Solomon's reign over Israel, in the month of Ziv, the 2nd month, he began to build the temple of the Lord. The temple that King Solomon built for the Lord was 6 cubits
cubits long, 20 wide, and 30 high. Amen, amen. So, what we are talking about is how Solomon builds the temple. Amen. So, shoko wambe amandire kuti Solomon akanga achita zvinhu zvimwe zvakanga zvibva pashoko nezvimwe zvakanyorwa nezvimwe zvaitonzwisisa iye pachakuti mweya waMwari kuti chii. Nekuti ukatarisa pese paakaisa effort pandati amire pa 5 apa handauti nyaya yacho iri mukati hatingarambi tichingotiverenga asi nichaita short summary yekuti tinzwisise zvandiri kuedza kutaura pamusoro peshoko iri. Pane mashoko andinofarira ekuti Solomon ane imwe nguva yaanonzwisisa kuti ndinofara zvazvino ndava hapana umwe munhu muvengi wangu aripo pakati pangu ari kundigwisa inini. Haleluya. Hapatorina kana muvengi wangu aripo zvazvino ari kundigwisa. Handina munhu wandiri kurwa naye kana wandiri kuvengana naye. Ndo mashoko makuru akataura pekutanga asati ataura nyaya yekuti akutanga kwakatebheneka. Haleluya. Saka ataura shoko iroro romai ndinofara kuti panguva iyoyo aona kuti hapana zviri kumudzivisa. Akabva apfuurira mberi nekuti tembere idii nayo ivapa. Ndo paunonzwa kutoti akatuma varume vakanga vakasimba vakatanga kuveza. Hanzi varume vacho vakanga vakawanda 80,000 vakanga vachinzi maexpert. Vamwewo vakanga vachinziwo mageneral labor akafanana nesu tisina zvatoziva. Vakanga vari 70,000. Haleluya. Maforomani akanga ari 3,000. Amen, amen. Saka ari kuti iye varume vese ivavo vainge vachiziva zvavanoita more than 80,000 vakanga vachinzi ndonyanzvi vaigara vachiveza matombo ekuvaka foundation. Mukaiverenga that is 1 Kings 5 ne6 ne7 inenge ichitaura nyaya iyoyo chete yekuvakwa kwetemberi Solomon achitevedzera izvozvo. Amen, amen. Saka chazoona kuti pane hwaro hwaaitevedza asi kuti foundation vake pavari kuverenga pa6 apa yekuti pagore iri pavakanga vakutanga kuti takuisa kujomerama pakafiwa hama. Pakafiwa kuona varume vakasimba day and night vachiveza matombo ekuti pagadzirwe foundation. Pachitinwa vanhu 60,000 vanenge vachinzi nhonga matombo adai so vanenge vachingoti shandai chete. Pane pachishandwa hama. Saka to build a foundation is not easy. Panotoenda vamwe vanhu vakafa pachivakwa temberi. Haleluya. Saka miri uchazonzwa kuti pekupedzisira anenge akuzodzoka akutaura zvaakaona zvakaitwa patebhenekari akuudzwa naMwari. Akuudzwa kuti waita mishini yakanaka iwewe Solomon yekuvaka chinhu ichi. Waita zvakanaka chose sezvazviri. Asi chinhu chikuru chaunofanira kuita kurambira pamurayiro wangu nokuiita. Amen. Unofanira kurambira pamurayiro yangu nokudii nayi nokuiita. Kureva kuti kana watendera mauri kuti Kristu ararame mauri iwewe nekuti tabvumirana kuti uyu muviri unoyu muviri wevanhu unotofa ukasarangarirwa zvachose kuti wakanga uripo panyika. Izvozvo unozvida kana kuti hauzvide ndo zviripo. But pane chinhu chiri mukati chinonzi spirit ndo chiri kudewa kuti kana ukayanana naMwari ukaita confidence yokuwirirana confidence kuti tawirirana naMwari kuti Mwari ndaita sungano nemi yokuti imi michigara imandiri nokusingaperi. Hanzi kana waita that agreement chivavarira kurarama zvaanoda iwe Solomon. Chiraramira kuti Ishe munodei nguva dzose siku nesikati kuverenga shoko. Amen, amen. That agreement ndo inodiwa muzalwani kuti mawe na ukonzero wabvuma kuti tiko wena kanyavhuma kuti muzimba wami itembele yako. So ufanele kuva nefight ova nayo wena day and night yekudzinga kuti kati uSatani ngamkhulela kanjani empilweni yami day and night. Kuba kwazi ukuthi ube kwazi ukubala inantuko iverse eyodwa at least ube kwazi ukumeditate ilizwi likaThixo. Ube kwazi ukuba ingadinga njani ukuba ngumuntu oneperfume enukelelayo ebantwini ephila nabo. Amen, amen. So ndo shoko rakaudzwa Solomon iroro akafara kwazvo akapfuurira mberi akaita zvaakaita. Pekupedzisira chazonzwa kuti akavaka futi muvakiro mumwe chete wakanga waudzwa Mozisi pagomo. Ndo mavakiro akaita auta yakanga iripo inogara yakanga ine zvinhu zvekuratidzira. Amen, amen. Zvingwa zvekuratidzira nemarambi zvose nemakerubi aya aigara ari pamusoro pechinokwiridirisa akanga achigara aripo. Amen, amen. Ndakazobvunzwa namai vekwamwanzi makerubi chii
nokuti hazvinonetsa kunzwisa zvinhu zvacho zvezvangonyorwawo zvakangodaro neno ndikati makerubhu kakanyora kuti makerubhu. Amen, amen. So ndo zvazviri, ndo mashoko mamatinosi. Everyone want to see. But zvinondishamisa nezvekuti tese tirikuona. But we asking, we want to see. Amen, amen. Kuti pane chakavanzika chiripo chinotaurwa neshoko rekuti pane munhu anoona ari kunze, pane umwe anoona zvekare ari mukati. Amen, amen. Saka miviri yedu zvairi temberi raShe tinofanira kuti isusu tive nemaziso emweya anoona zvemweya kuti matina siti mzimba yetu itemberi yake muKristu sifanire kuva namanya ameto abona into zespiriti singazisava nakavo ameto abona into zemuzimba zvanomutava kupeka. Amen, amen. Amen. Saka Solomon ndinofarira nyaya ari kutaura panapa achiudzwa achitevedzera tsika yose yakanga akuita pakuaka kuti pese pakanga pane mapira akadai akanga achizorera goridhe, pese pakanga pane chinhu chakanga chiripo muimba yemukati aizorera gold. Haleluya, haleluya. uSolomon uthena mayenza iyakha le temple, indawo yonke amapillars wonke namakerubu asendaweni engcwele usebenzisa igold ukuyipenda kumbe ukubeka ivanish yakhona usebenzisa yona igold. Pure gold. Amen. So kunento engiyathetha nayo yamakerubu afumaneka endlini yangaphakathi phakathi engcwele yakhona. Bekufumaniseka kunomfanekiso wamakerubi amabili. Amakerubi utsho-ke umfanekiso wezingilozi. Umfanekiso wengilozi ingilozi afana kusayiwa napha. Umfanekiso wezingilozi. So-ke endaweni yazibona lezi ingilozi ezibhalwe ku-Revelation ezithethwa nguThixo ukuthi-ke esihlalweni sakhe esingaphezulu kuney'ngilozi ezikhona ezihlabelayo ebusuku nasemini zithi mngcwele mngcwele kakhonzwe yena ongcwele. Lezo ingilozi kuba ngamakerubi. Amen, amen. Saka kumusoro kudenga achiudzwa John anoudzwa zvezvigaro zvaakanga achiona pachiratidzo achioneswa kumusoro kwechigaro chokumusoro kuti kwakanga kune vatumwa vakanga vachigara masikati nemausiku vachiramba vachibhururuka vasingazorori sezvazviri. Saka idzodzo ngirozi idzodzo ndo dzinotaurwa kuti makerubi. Hadzisi ngirozi pachadzo dzakafanana naMikaeri. Ingirozi dzine simba shoma pane ngirozi chaidzo. Saka ndinotenda tiyo chapter yo. Saka ndosaka pese paivakwa ma-altars paiswa pachigaro chekutonga ichi kana pachigaro chitsvene ichi paiswa mufananidzo wemakerubi. Haleluya. Zvazvinoita kana munhu achiedza kutsanangura chimwe chinhu chisati chapera unongochiteerera chopera wodii naye woiva. Saka zvikadaro mazvo zvifamba zvakanaka. Ndingangotsanangura nyaya yemakerubi moimba. Haleluya. Yes, sure ndinotenda. Saka mufananidzo wengirozi idzodzo ndo zvaionekwa naMozisi kuchigaro chokumusoro kudenga, ndo zvaakaona, ndo zvaakaudzwa kuti unofanira kuti uake imba sezvayakaita. Ndizvo zvimwe chete zvaakuita Solomon. Ari kunzi unofanira kuisa makerubi maviri panzvimbo yemukatikati, unofanira kuivaka ikataurwa kuti makerubi acho unofanira kuaka makubhiti akawanda sei nemapapiro acho anofanira kunge akaita sei, akatsanangurwa zvese izvo. Saka zvinoreva kuti kana miviri yedu tikabvuma isusu kuti Kristu akurarama matiri, isusu hatisi isu taakurarama hama vadikani, asi Jehovha pachake ndiye akurarama matiri. Hauchamirira umwe munhu takuudze kusema zvakaipa, but iwewo pachako wakunzwisa kuti presence yaMwari iri mandiri.
Haleluya. Zvoti kana munhu akasvika anorwara aumirire umwe munhu kuti auye, but iwe unokuti uri tembere yaMwari unotonamatira umwe munhu acho unotonzwisisa kuti mweya waMwari uri mandiri ndinogara mavari. Haleluya. Nekuti zvose zvairatidzwa pachiratidzo chefoundation yetembere zvaingoratidza iwewe waizorarama, nokuti munhu kana achirarama panyika ngaazvizive kuti muviri watiri kuona uri panze unorepresenta just a box. Ndosaka chizoti chituna kana munhu afa, nekuti ibox but munhu chaiye ndiye ari mukati. Saka munhu ari mukati ndiye anoraramira mukati mechinhu chatinoona. Chinhu chatinoona ndo chatiri kuona chiri panze. Ndosaka achitaurira vaIsraeri kuti munofanira kuti muwe nemutambo wematumba. Nauye matumba inenge chitaura muviri wekunze watinoona newadhotembere inoonekwa nevanhu. Haleluya. Saka mutambo wematumba unongomirira body outer ino. Saka zvazvino zvatisingatambi matumba tinotamba matumba zvazvino tiri pamatumba. Saka kana munhu ari pamatumba anofanira kuti agadzirise ukama hwake naMwari nokuti ari pamatumba. Amen. Nekuti panguva yematumba ugari uri murenje nokusingaperi, but uchabva parenje ugoenda kuKenani. Saka kuKenani ndo kune upenyu usingaperi. Asi zvazvino tiri kurarama paauta yezvinhu zvinoonekwa zvokuti kana munhu akataza totoona kuti vaihumbe vatadza. Asi kana takutaura zvemunhu wemukati ipapo pane pasina murume kana mukadzi. Amen, amen. Saka iyeye munhu iye ndiye watiri kuti kana akararama matiri mubhokisi ramuri kuona iri bhokisi iri kunyange mukafa zvazvino tikakusiyai muno muchechi vanhu vanongokuiga, but pane chinhu chiri mukati chatakataura kuti ichochocho ndo chinoenda pawaiting list yekutongwa naMwari. Unova ndo mweya uri mukati. Haleluya. Ndokunga takataura nezvenyaya panyara dzamai mugore pachiti pane chinhu chinonzi chemukati anova ndiye mweya oti kana munhu akafa chinoenda pawaiting kunonzi kulindera kuya imi musina mapepa. Moti kana mukanosunga munobva maenda kunokuru nokunzi endai munorindira kunotongwa. Saka iyoyo nyaya ndonoitika kunyaya dzekumweya. Kana munhu akafa mweya yedu hama haisiwe nomuka zvipoko kunyika kuya. Mweya yedu ine kwainomirira kutongwa, umwe nemumwe anomirira kutongwa. So masingafa singasvika kuno mutabazalwana akuko enyindo ezaenzwa mutiko kuti imoya yetu iza kubaikala ingena musindisi. Kwesinye isikhathi ngamanye amaxesha kube kukuhle ukuthi sibe kwazi ukuthi imizimba yethu njengoba niyitempelelayo sibe kwazi ukuthi thina yena uThixo ebe ngaphakathini kwethu, ngoba yena ngaba ngaphakathi kwethu siyaba namandla okuthandazela nabanye abagulayo nabanye abadinga imisebenzi etc beyifumana bebonga yena uThixo ngoko hayi ukubonga thina. By doing so we are bringing the power of Him here on the earth. Amen, amen. So ndoshoko rachina robadikani kuti miviri yedu iyi imizimba yetu leyi itempele lakhe yena uThixo ngokwakhe. Sifanele ukuthi sihloniphe indawo ehlala yena uThixo, ngoba ma imizimba yethu singayihloniphi bazalwane imizimba yethu sizokufa kulo mhlaba sidubeka kanje, sizokufa futhi moya yethu sidubeke. So kube kukuhle ukuthi inyaniso yethu umuntu ufanele kuphenduka ezonweni zakhe ebuye kuThixo. Mangabuya kuThixo uThixo ngokwakhe ezwe nayo usizi kumbe ukuthethelele izono zakhe, ebekwazi ukufaka itempele yakhe, ibekwazi ukuphila emzimbeni wakhe. But naso unotana nemuviri umuntu nzindwa watembe ndo unogara presence yaMwari wakazara kuipamba. Ndati uerenge 3 mavhesi chete apa mobva magara pasi. Todzoka zvakare kuna 1 Vakorinte 3. 1 Corinthians 3. Tisimuka patanga isira pa 11 verse. Nokuti kuno mumwe ungaronga dzimwe nheyo asi idzo dzakarongwa kare ndiye Jesu Kristu. But kana munhu achivaka pamusoro penheyo idzi ndarama kana sirivheri kana mabwe anokosha kana matanda kana muswa kana mashanga, basa romumwe nomumwe richavonekwa nokuti zuva iro richazvibudisa pachena. 11 verse. For no one can lay any foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ. If any man builds on this foundation using gold, silver, costly stones, wood, hay or straw, his work will be shown for what it is, because the day will bring it to light. Amen, amen. Pane nawo yangachitaurwa Moses pekutanga. Achinzi Moses unofanira kuti vanhu ngavauye nezvinhu zvavanoda kuti tembere ivakwe. Amen. Pekutanga ndo zvanga achiudzwa ndokanzi vanofanira kuuya nezvavakada, vanofanira kuti vauye nazvo zvinhu zvavakada kuzovaka tembere yaJehovha.
Saka pana vachakundishamisa muverenga ari kunditi kunyange zvakadaro hama vane nhamo zvazvino avo vari kuvaka temberi yaJehovha nezvinhu zvinoora. Haleluya. Sure. Kureva kuti kana taamureumu yekuti zvazvino Jesu tinotenda kuti Kristu akatifira uyezve ivhangeri yatinoparidza yakavakwa pamusoro penheyo dzaapostoli. Kureva kuti we are preaching what was preached already. Hatina zvitsva zvatinoparidza nhasi isu asi zvakatoparidzwa kare nevapostori. Ndo zvatiri kufamba mazviri, saka tiri munzira yakafamba vapostori. Saka zviri nyore kutsiura munhu ari kurasika. Tine foundation yakavakwa kare nevapostori. Amen, amen. Yes. Saka foundation iyoyo ndo yekuti sitakadanwa nenyasha dzachitaurwa namama kuti zvatakadanwa nenyasha isu takufanira kuzivisa kuti nyasha dzacho ndochii. Tobva tadzokera pafoundation toona kuti vakadzidana vakanga vari pakutambukirira kuti nyasha idzodziuye kwatiri vakashanda nesimba vasingashandisi zvinoorapa. Ndosaka vakasvika pamusoro pekutakwa nemabhombo vachichekwa musoro vari vapenyu vachifira evhangeriyoni. Havana kuivaka evhangeri pamusoro pezvinhu zvinobatika sirivha kana ndarama. Haina kuvaka foundation yatiri kufamba mairi. Foundation yatiri kufamba mairi yakavakwa pamusoro pemabasa akanaka, pamusoro pemashoko akanaka, pamusoro pesimba raiyo Jehovha Mwari. Amen, amen. Amen. Ifoundation esihamba kiyo ekatiko yena silandela ngamuva kwabo amapostola oPaulo noPeter noAndrew nabanye bonke silandela emva kwabo emsebenzini abayenzayo. So thina asinakho into entsha esingabuya nayo sishumayela kwanamhlanje phambili kwabazalwane, kodwa nisibamba into yashumayelwa izolo yesisebenzisayo ukuyishumayela the same way amapostola abayenza kwayizolo. Asinayo enye into entsha esifanele ukuyifaka phambili kwabazalwane namhlanje. Kulaba abakholwayo asinayo enye into ivangeli entsha esingayifaka phambilini kwenu, kodwa silandela into yafakwa ngabapostola, silandela ngumphoko ivangeli yamandla akhe yena uThixo ukuthi bekwazi ukusiza abagulayo, bekwazi ukusisiza ezinkingeni zalo umhlaba. Amen, amen. Saka kana munhu achirama ari panyika ino ngaazvizive kuti ari patebhenekari inoora iri kufamba zvazvino. Iyi ngaachinganye kusiyana nayo nekuti anozotara pana 5:1-5 yavakorinto achidzidzisa shoko rakanaka muapostola Paul achiti zvakanaka kuti muvavarire kuti muviri yenyu inorarama iri kunze imedzwe nemunhu wemukati. Kureva kuti kana uyu muviri unofa ukamedzwa newo mukati usingafi, imi hamuchaiti zvamunoda. Amen, amen. Muviri unoyu unoita zvaunoda hama. Iwo muviri wakagara panapo unoita zvaunoda. Imizimba yedu bazalwane lei esiibonayo sinayo kwamanje siyazithanda. Singabantu abathanda into ezimbi, singabantu abaqaphula abanye abantu, asinazo inhliziyo eziright every time. Singabantu ababhora abanye abantu, sometimes sinezinkinga esizifakayo emsebenzini ukuthi abanye abantu balahlekele emsebenzi. Sinento eziningi esizenzayo ezinyanyekayo ngaphambilini kwaThixo. So miviri yedu iyo ine munhu chaiye kana ari panyama inoyo anozvidama, hapana munhu asingazvidi. Asingazvida anokwanisa bati munhu wese ari pamba pake anotoisa glass kudai anozvigadzira achiita zvakawanda abude kunze uku zvinhu zvakamira zvakanaka. Kureva kuti munhu pachake chaakafunga chekutanga ndechekugadzirisa temberi inoonekwa nevanhu, kuti vanhu kana vaakundiona ndichifamba panze ikeino Christmas ichisvika kuda noona vanhu vachiita kiu kuenda mushopu kutsvaka kuti muviri wekunze uonekwe zvakanaka. Saka ndo dambudziko ratinaro kuti tikwanise kuyanana naKristu izvozvo January to December atiite izvozvo, but kana iri nyaya yekushongesa chinhu chiri kunze ichi unotoona vanhu vachisimba kwazvo, vachisimbirira kwazvo panyaya idzodzo. Hama, muviri unoyu unoparara. Kana vari vana amai mugere kudzimba vavarirai kuva nerudo chairo runobva pasi pemwoyo kuti temberi riri kunze risasvibe, nokuti rikagara rasviba munhu wemukati akutofa. Amen, amen. Haleluya. Saka musavake foundation yenyu pamusoro pemajanga, pamusoro pezvinhu zvinoora zvenyika ino, kuti kana munhu achiuya kuchechi anotarisa kuhomwe kuti mazuva ano zvinhu zviri kufaya here basa. Kana zvinhu zvichifaya saka anoti mazuva ano zviri kunyanyisa kufaya ka ndozoenda Mwari vakandidayira. Haleluya.
varipo vamwe vanoita izvozvo. Umwewo anonetsawo murume kumba, umwe anonetsa mukadzi kumba, zvokutoti mukadzi anoti nduu here zvakaita vamwe varume vose. Haleluya. Saka zvinoitika mukurarama mutemberi ino unotoita izvozvo. Mukadzi anototi murume uyu murume wandakamwana ku. Asi imomo ndo muri kugara presence yanai yaJehovha. Uyo ari kunzi mutemberi imo udza vanakomana vaAroni vanofanira kunge vakamira masikati nemausiku sezvawakaona kumusoro. Amen, amen. Saka varipo vamwe kuti kana vakaitirwawo nyasha naMwari vanozitora nyasha dzavo vofungidza kuti Mwari ndigumeti. Inyasha hama dzatakaitirwa takanga tisingakwani pakudya pamukombero, asi nenyasha dzaakaita paKalvari tiri kukwanawo kudyawo. Inyasha dzekuti tive pano tichiparidza evhangeri ino, vamwe havana mapepa, inyasha idzodzo. Kune dzimwe nyika mune mutoparidza makamira sei. Saka ndopanoona vanhu vachoti kana vakaiwana mari yacho vanotanga kunetsana kuti mari yacho yauya. Macho mavashande vasina mapepa. Mari yacho yauya vakunetsana kuti pamusoro pemari yacho. Amen, amen. Zvinhu zvandinotaura zvino zvikuraya mwiri yedu yemukati. Ndandisingatombozvizivi kuti pane chinhu chinonzi pincode inotonyorwa mukati kumba yekati yekubheni. Kati racho rinovhuriswa nomumwe munhu next door ane mapepa, iwo hauna mapepa, maitirwa nyasha. Nyasha dzamaitirwa dzokuti mumwe munhu aita izvozvo zvavo mavhurisirwawo kati ndeyekuti munotoyananawo muri vaviri. Hama kati ndori nderekuose, asi rotoita romunhu mumwe chete. Ndozvo zvakaita tirarama munyika, asi touya kutodinayo tonamana. Saka temberi riri kutaurwa yaina kudaro ndozvinoora zvose zvamuri kuona izvi. Saka zvinoora manje izvi ndozviri kuraya chisingaori chiri mukati. Ofuti chiri mukati ndo chinonzi kana chikava nesimba chinobva chakuonesa kuti zvese zvatiri kuvimba nazvo zvekuti ndione kuti mukadzi wangu anondida chaizvo ngaandiise pastatasi ndizive kuti shuwa andida. Ndozviri kunzi izvozvo ndozvinoora izvozvo. Amen, amen. Sorry, handisi kuti musaisane pamastatasi. Asi ndiri kuti sandizvo zvinotaura kuti wadiwa chaizvo. Ndobva kunorana negirlfriend anokuisa kuti kuita here chipambi. Vamwe unotaura nekuti hamuna kuita chipambi chake. Munhu akaita chipambi chamalegend panyaya idzi anenge achitoita nyaya idzi akatoisa murume wake pastatasi. Pasava nezvinhu zvinotomboonekwa zvacho. Saka haisiwo nyaya yekuti kana zvinhu zvikaitwa ndo zvinotaura kuti presence yaKristu iri pakati pedu. Ndo zvinoora izvi zviri kutaura neshoko kuti kukuisa pastatasi zvinhu zvinoora nokuti munhu wenyika anozvigona. Asi chisingaori kuratidza rudo kumukadzi wangu kumba. Rudo rwacho ndorwo kungomuratidza kuti ndinokuda. Unomuratidza sei? Kwete nezvinoora. Zvimwe zvacho zvokutoti ukadati vataure so vamwe unotoshamisika kuti ndo zvavanoita. Haleluya, haleluya. Saka ndo chapter iripo. Munati ndikupe mufananidzo wekutoti zvisingaori zvakanaka. Munhu anokwanisa kugara kumba ari amai, ndarirayi vakomana, unokwanisa kugara kumba uri amai vakaroorwa for the last maybe 10-15 years. Asi murume wako makatomboitawo vanhu asi asingaiti bonde newe mugereso. Kwete nokuti haasi kuda but asingakwanisi nemabilities ari panyama pake kuti ari kutokundikana nezvekuitika kuti nyama yake iri kudini hai iri kukundikana. But wotoramba wakagara usina munhu waunoudza ufungu. Iye achitozviziva kuti mukadzi ndigere naye ndozviri. Iwowo wacho kuti uchigara iwawo ndo masaini dzekuratidza kuti unomuda. Pane zvakawanda. Umwe anogona kurwara, umwe anokwanisa kuva nekurwara kwaainako BP whatever zvausingaziviwo. But izvozvozvo wongomuda munhu akadini naye akadaro nechirwere chake cheshuga ichocho naye kusvika muguva. Asina rudo rwechokwadi haapamira kurarama nemunhu anorwara, kurarama nemunhu ari padambudziko renoti handina wandinoudza. Mwari vanoziva kuti vakazviitire. Saka ndo vanhu vari kunzi vanovaka foundation yavo muna Kristu, munhu wemukati achikudzwa vachiratidza rudo rwechokwadi. Zvinhu zvinotaurwa nenyika kunzi
ukaudza umwe munhu anoti nandijaidzi munhu kudaro ndo zvinoitika kwaKristu izvo. Ndosaka mapostori achinotaura kuti upenzi kune vasingatendi havo nyaya yemashoko efoundation yaKristu. Saka shoko randati kusiyai vadikani inhau yekuti vazalwana amazwi mfuna kuti mugebe ngawo ngokuti mawena ungutholwa ukhonza kuyena uThixo ebusuku nasemini ufanele ukuba ngumuntu ojonga ifoundation yakho, ube kwazi ukuthi kunalabo ohlala nabo, ube kwazi ukuba nomusa nabo, ube ngumuntu ofree just to everybody, ungazoba ngumuntu onomatyala nabantu every time, umuntu ongakhululiyo inhliziyo yakhe at the end of the day ufuna ukuzobuya ecaweni. Kodwa anika ngithi ukuthi lona ukwazi wena ukuthi verse 1 Corinthians 5 ithetha nento yokuthi sifanele ukuba ngabantu abazamayo ngazonke indlela ukuthi lo umzimba wethu wangaphandle ube kwazi ukuphela amandla, ulo umzimba wangaphakathi ube namandla ukuthatha lo wangaphandle. Mase singayenza leyo nto bazalwane, sesingabantu abangafumana icorona kuyena uThixo, sesingabantu abangafumana ireward ngakuye. Amen, amen. So ndoshoko lokupezela hamba ukuthi kana munhu akaziva foundation mayakamira anogona wokutsura vamwe vanhu, anokwanisa kuvatsura nemutoo wokunamata, kuziva kuti hama iri kutobuda mulaini rekunamata womutsurawo zvino according nezviri kutaura shoko raMwari, nekuti tiri nheyo dzakavakwa pamusoro pevapostori. Vapostori vakaitei? Vakafamba zvakanaka panyika kusvika pakuguma. Hapana mumwe womupostora akararama panyika akanyadzisa Jehovha Mwari. Mumwe nemumwe akararama ari muapostora akapedza mishini yake ari kufadza muponesi. Saka mumwe nemumwe anogamuchira Kristu ndobva atenda kuti tembere yake muviri uri kunze une shoko, une chiedza, une hwema unonhuhwirira. Iwo wakukodzera kuti iye nyange neatari yake yakugaramo. Haleluya. Tembere iyoyo yakugara chichene chaKristu. Varevi vaipinda vachigadzira nekutsvaira mumba ichene. Vanhu ava vakomana hama, exercise yatakuva nayo yemweya mutsvene, rova goridhe rakashandiswa naSoromoni kupenda madziro ose emba iyi, ndomweya mutsvene. Goridhe ndomweya mutsvene. Kureva kuti kana munhu akashaya the Holy Spirit hama ingaparidzwa shoko iri asanoramba akangooma munhu. Ndini ndikazitembera mberi pambarure wamaishanda pambarure wagombedza ndeti hainini chiripo tiri panyika vadikani tikuenda kana tikaenda chinosara chitaurwa ndo chiri kuonekwa inonzi bhodhi iri panzama. Haleluya. Mwari uri kugara tiitire zvakanaka vadikani, tiwanzire nyasha kuna Kristu sezvaakatida, tiseme zvakaipa, tiseme zvakaipa, tibve muchina yose inonyangadza Jehovha. Kristu ari kugara owana pekugara mukati medu. Mai hanzi muri tembere yaMwari. Haleluya. Mwari varongofadze shoko ravo.